wapo pachikomo na Jesu. Zvakaitika zvoitika ipapo. Wakazoti kuna Jesu, dai zvaibvira. Tagara pana. Taita matumba edu pana. Asa hazina kubvira. Nekuti Jesu akati pana apagarwi pana. Chiendai kwamambo. Hama dzangu pachechi pano apagarwe nekusingaperi. Takwenda kumba kwedu. Asi pamuri kuenda, endai muri munyasha. Nemi vana vadiki, kurai muri munyasha. Nekuti nyasha dzinochengeta. Pamunoenda kudzimba kwenyu musangoendi musina nyasha. Nekuti nyasha hadzisiwe muchechi muno. Nyasha ndedzako. Kuti uende nadzo muupenyu hwako, mukufamba kwako. Wechidiki, kurai muri munyasha. Nekuti mukakura muri munyasha, remangwana rakajeka. Wana mai, rambai muri munyasha. Tizosvika mazera aya, nekuti nyasha dzinochengeta. Wana baba, garai munyasha. Nekuti nyasha dzinoumba kunyange nedzimba dzedu. Nevatungamiri muchechi, tungamirirai muri munyasha. Nezvipo zvachagashidzwa munomu, nemataibva auya munomu, anogashirika munyasha. Nezvatinodya zvinokomborerwa munyasha. Ngatigarei munyasha, hama dzangu, zvino nekusingaperi. Amen.